chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikwa munadasonokofunza depapi hatingoshai ingaromere igawagawa inundura wanda futi yor muri here ora dibeda so wana mane so demo godo wana mane muri muri wana mane siudzao mana siudzao siudzao esi ana maranda ora so mjapina mdare muzukuru osunungura na sekuru nega muri pakuwirira andidi vanhu vanorwisana kana kuchidzirana ende mutemwa mumwe panapa inini ari maningidze munhu ndino ombere mutoto kuti wazikuru ona munhu anonzi amanikidzwa kuti akidnepa inini ndofana kundaenda kupako ndosvika ndokubata ndokupunyiridza ndokusunga ndokukanda motikari ndofanadzireevha ndofandaya newe papapangwana ndokuda kuvharira mupombo ndoinonzi kidnapping anda kumanikidza andizvona ini kotototodya opinda mutoretu motogeza oro akatije bhurashi kako ogeza opfinyira kabhachiti kwandikuenda kundofana kuzotonorwa usika penyara nyosvika opinda pagedhi ako ozoti aya kunoenda kidnapa ndabata zobuda hakuna zvakadaro hapana kidnapping yakadaro adozvaadozorikasvikamisa otombogojazanyi mamira ipedoti ngati driver chisimudzira tiende ozova kidnapa siriko hakuna zvakadaro enda muna murune muridzo achizoka kune vamwe vacho kune mumwe here akabatwa akadataura neni kati kune mumwe here akadataura neni sekuru inini baba wasimba wakaenda kotora baba mkuru charisisaka wakoya wabvuma aivangawo ndiripo ndakavamirira mumwe ndo wabva upi unonzani korera feni okay unobva kwamutoko zvakanaka ndinza kufara zingaite sekuru ufara singaiti azvina vaifara singaiti hazvibude vakabva ivadi vasingawirirane katisvike zuva ranhasi tisvike pana vapi ana marapetorepecho uyai mudari inotona ana marapa handisekuru akudzai kuti munenge amunzwisisa ana marapa no mkuru wamberi zvichezana amina makata line mumwana chafara ukuru wenyu wana kuba ukuru kubva nekuti ukuru munotanga uenda kurudyi ndosana mashiro kwangu right apa mese amurana maraba furi mesa murana baba murana maraba furi akuna wakadzana manje wakadzanya mwana kwa wana mawili ana futi kona kwa majani kuda yapa para nde munzo kana munzo kurambera uno inenge yakarora sample yakadhumira nefuti kwe maraba mwana uchiri mwana mbizo sasa mwana akandodona rega akarohana sodona sondo nowe aridone musiyo unoona kuti ane ngomana uri makore mangani mina 18 years ndino 28 years 28 years wakakura uchisvika mukuziva sure uchiona vanhu vachinesana sure kuzosvika pawakatangira kuziva ma 15 years ndokutanga munhu akuziva kuti usaende kumba kwabanini usaende kumba waidini mukakumbidza joki iyo kana ukafamba navo kufamba navo vasereki vahaitai until now saka pana masakasana atazvo sure masakasana atazvo it's all right kufara right so chandoda kana mafara dare rino ritsvimbo dzamakabata idzi hadziti kana mabuda kunze kugedhi kumaendako moda kwatambonga mupopoto musha munofiwa kunge matora mwanotora memero kuatazvo
andizvo ndinokumbirisa kuti zvamunenge marayirwa kana mawirana kuti dare riendere mberi ripedze matare enyu zadzisai. Kuzadzisa kwandodara kuwirirana nekusiya chakata sei chakashata andizvo Kabachi tikuwirirana apa vana vakapedza umwe wangani 7 pa 7 tikabvisa 5 kosara chii misoro 5 iri pasi usai unotenedza uja vatoro vangapindire but iwe unongochiroone kusaidi unongo kumashure kutaumana ngatipindei andiro ila mazina mapera masite sugar sako ino kuna masite sugar chete usai ndimwenda chikolo chete chine masite isatana chikolo ndiatakura saka sori masite sugar ini apa ndizongadaro masite yapo zokona ndana kuzoenda apa ndimaja use iyo to yakatopera tesa pamsoro uchaja nyama yo unurumana ku ko apesa apa sina apse bamba kapesa kana ukisa mkazo kana ukisa ya gona kisi ko ndametera ndo okay Ahora. Cuando se casiga, ita. Ita. Mundu ase. Apana saka chauka pa inza kasika kubudala. Kuti chakota ini nere. Ndai vatsara utara uyu. Masuka bado zava bado. Kumana oyi mari ngoka yibapo. Right, so kufara zvandakanakira indosisa uroi ndichiseka handisise uroi ndakatsamwa leo sisa ndakatsamwa vero ndingoita uroi wakaita sei but munoona sei kuna kuzoita zvinhu pasi rose kune masabhu kune machief anodedzera kuti yaiti kuhane chibage kana yaiti kunyore musangano yaitite sei but inini tashi ndodedzera kuti yaiti kusarendese uroi kumadunhu kwenye mugero kuno kutonzi nenge haabvire tovaradzaiwa sekuri kuna nenge unonzi haabvire uyai naye kuno vandichiri mwana mudikani bhodhi mwana ndiki abhodhi akachitika mwana diki handichiri kamukomana but mudhara wacho arumu kana akuita nyaya dzake apa kabata vanhu vangana amira ndio atarega pabata wanangana pani 3 upi no upi wana ufuta akanzomba wako nezvinhu ushi ingasina pataura kuti toenda kudedze ngozi iyo kandichiwe nezviro asi zvakaitwa enanogero sio zviro chibva inocheneswa zviri paropa rako zvakaiswa ngaparwe cheneswa kushatiswa kwakaitwa chenesai muZvaIsraeri mwana waIsraeri Israeli reurura upone mwana waIsraeli reurura upone mwana waIsraeli anoda atende kwatate guru unoenda kumasoita kusoerai pano unoenda kwese uya kusabhachi atsva nemashoko atsva nemashoko mamwana zviri kwenyu mira kusvika kwenyu asi saka tindike makanzi wakashirika kai saka mamwana zviri kwenyu right so inoda kuchenesa kuchani ndokupi pamtoko pacharewa mishanya yakawandisa yazaitobvira kafana kamari yekutakura motikari dziri panapa dzakananga chi pamtoko ndiende ndega ndobvisa mupi ndazvifarira kuti mukwanise kuti muye kwedu uchinere kwedu nzvimbo dzimwe dzakawanda
wazazvizwe zvataitira ku wada kupurwoyo samura Bururiko. Tikaenda kumjana unozoswadi ndakabatiwa. ndio takabatiwa Takabatiwa. Mujana pamberi uri kuti vanhu vese uyai. takabatiwa acho vachayeka kusenga pale Zazi vanobata. Right, so you go back to another. I got because I'm not going to utashwa ikuja wazaeni basi usadare usadare samani wewe amangi wewe ande ngapo ngabatika tipi ande very sorry wainza nawe madhabu sada tibatsire naye kuti vasununga mugare zvakanaka dzimba dzaimba mfana pamba nemara dzemavhiri kumusana kwete kuita mwana wakanhenguyo dzipinda sokuita dzekunonga dzakazata komushamanyo apudo akare maraputa anakomedha maraputa amware chii dzakaoma sekuru kuti batsire iwa ndiwo ari pano pano dzimwe nhubu dzakatoramba vakawanda vacho vawirirane basekuru ana baba vana vako iwa mukona kuya na udai ifamily ndo wana baba wawirirane baba vana munhu wana asi vamwe wako ndo karo here unoona ngani wani mukadzi wechi4 takufamba nebhora aiyo bandotofamba nebhora kofesa 3 years akaenda usina vana here vatinamba sekuru vaitizei hapana kutizava zvaindonetsa iyo ndiwairamba yachichaiti aiyo ini handaenda munhu handakarabaiwa kutotizwa sekuru otonzwa kuti apa atowana nhengi anzima muchikwanisa kuchengeta nhengi ndiati tikwanisa kuchengeta kutosvika asi boba ndokuenda kuna nhengi vachaplas kuti imwe nyaya kasano kada kugadzirwa kasano kademo munotipfuura kasi akademo kada kugadzirwa kakagomana neturamwera zasumuzonga mwana wachikoro kai takapuka zvakanaka ngarire sire pakata usapuka pasaidi seke Chia bro. Oh nya memang.
Ndoya. Yesu zunguna. Adawa muzika wasuma usika cheche. Unguta. Useka. Oba umi. Mamto kunora feni. Bum. Rida roza feni. Oya nani? Sumzema kutoka. Baba nyara. Pana majainda haya. Mutase. Kwa wana maende se watu wote maende. Mimi nyino nero. Ita ayo wana maende. Kwa wana maende. Oye tundiana kaenda ngalo pakatana ngaro sasa. Kumtoka nje kasema tu chini maende. Samtoka kasema. Badi mtoko hadi ndo uzumba. Wana msimu. Kwenda kuzia, kwenda kama. Bwana fundo zomba 7 anda so ndipano wazi zaje Zimbabwe. Ndipano baye ndipano nazo. Wewe ndimo ndo yameka pako, wenye mwaliambia baba. Kuzaida zaje? Zubatani. Yoka batio. Panye euro yandizi. Ayo kana kuti asizokera kantora asi huyo ndakabati. Azo kanivulizira. Mwana wako ndo hapa. Wao kubereka. Azima kunyara. Wao kubereka here. Wanozara wapo wana. Hawapo baoyo wakabereka. Sewa sipo. Aramba kuya. Atisi. Zaramba andishi. Antina uzi. Amana uzio. Saka iyo wana wako kupi? Ndio wanga. Zaramba kuya. Nguto wari kuruze. Wari kuruze vashema zofambisa. Kuti kushayire bamwe wari kuti kuta. Yo nokodzero ndabatira. Ko ndiani kwa kuya batiriza bamwe. Akabatwa one. Avana kuyana mai vasema mwana. Ngazitira kwa simodzi. Unoda kusiya? Karuno uda tukudze marere akanaka tusabati. Kuti uraya zvakanaka naka utano kuraya zvimajaindi. Kuya kune? Musikana. Aiwa, uzima kusudu. Uya kune we? Yo wekusutu ndiyo kushedzwa uya. Ndena wako? Pakuita se? Paubereko. Kwa na yako ndiyo wainga pana? Mimi yangu ndakauya Sagayezi Matari. Saka kwandiri nini ndakanzi nasekuru babako wanangu wakatora mushonga. Wakaomberera iwe zita kukunga. Iyo kazoita se? Iyo kazobata uchi? Ndi. Mushonga ndio wakatanga kutora mushonga. Ukutanga utaiziva kwatitaurira. Iyo ngori kuti wakatora mushonga? Ndaisenda mbudiri. Vakakutaurira vakati chii? Wakangoti ndakaromba pakati. Kubva wazofa mushonga wachitikazobva tauzorera uyoyo. Iwe mukurarama nokufamba kwako chii chako chaukazobatawo iwewe kunze yababa tikuiona yakaya muropa rako zvako ndezvipiwo? Zvangu sokuchamutsa tsvimbo? Simbo kasekuru asi kuti wakati kubvunza kana mupwere wangu vamwe wajamba kaa vachimbo katobatwa nenyaya dzavo iwo zvababa tikuzviona kuti zvakasiyiwa asi yako mushonga kubatavisa pambapa ndeiko iyi? pachipamba pachaipo handi wakasapa sango pamba wana kuisa wakasapa sango kugarden mishonga ndofunga uyu ndakatombopuwawo maraka ndichiri kubasa kuisa pamba gomaraka wekubasa Weka.
Kana usanga wakabada bada gedu yenu. Ayo mana kiyo bacho. Ayo waka. Yusudu kama shuru kwa musteleke. Ndikarivesa ndisina kuona unondonetsa. Ha? Ngomana kinzi kueri kanda kubata. Obata. Asi kuti zvimwe handisasiwo. Ndoenda kuti ndovasiri kanda kabato zvimwe. Ayo wakabata Handirambi. Wakabata zvimwe ngamupere. Handirambi. Kana kene ndotana chiseka. Ndoda serious. Handirambi. Ameno serious indonetsa. Serious indonetsa nini? Kukumbuka unonetsa. Ayo. Handirambi. Kana jana anozo. Kumbuka unonetsa. Wamona kukumbuka. Tanga unonaka. Kana kuona kutarasa. Autombona nini? Ndimbotsangane yapo papo anokona kuchifamba. Oh. Yakani pano zvimwe wasiri ndinokumbira kuti Uda kusiya ne? Ah, kada kusiya zvakanaka. Good. Ngapariwe. Ngapariwe. Ah, nani kuba kusara ni. Kona kapurupuri. Ah, ndakika. Ah, ndikuruki. Antinje road kuti anzizo yadi. Ah, zvita. Ngati pale wani. Hey, ati ma meeting zo. Tacho kuti mwagara. Kana sasa so. Amsorese ku. Eh. Ndinonza kufara. Ndofunda kanaka akati chipirinjo yapanapo. Ndino munhu ndaiti ndakasvika sengoma dzendechiridzo resoka. Anenge yairiwa vasingaiti. Hamino kunyarere kana kuti chiri pachenge chakanditakura. Asi izvezvi nhasi zvara nhasi resoka. Ndikuzvibvunza kuti kochi. Wakaya nani? Chandipinda daya ndega. Kubva pokutanga ndakaya ndega kubva March, April, May unoyi. Airwara ndega. Ma? Airwara ndiani? Ndini? Waenzwa chi? Nhau yakandichita panapa inhau yeuchiko sekuru. Ndine mwana umwe chete. Ane 11 years, grade 5. Usachemeka. Saka kubva ipapo nanhasi saka ndiri kuzvibvunza kuti asingada kusunungurwa here. Ko chii simba ripi randipinza kuti nditambi nani kama ngome. Murume ari kupi? Asara kumba. Oh, asi vanobvuma audya mushonga? Vanobvuma. Aiwa, kana zvima zvakakosha. Muchapiwa imwe iriko ticharamba tichiona kuti zvakamira sei. Vazhinji vane vana pano. Notenda sekuru. Sekuru unoya usimiri wangu asi. Zvakamuruda muda matwins here kana kuti muda wani. Ndikutoda kuti wakavhira sekuru Ah, very good. Thank you. Mumwe ndiani? Ewe. Gogo nani kwa? Ndindi nawo. Wabva nawo kupi? Sanyati cheo. Sanyati? Ora, iwe simbotaura toni? Wanaka begi? Ah, ndakanaka. Kana inini wewe ndini? Unobva kupi? Kumberi kweBhuluwayo kunyati. Kumberi kweBhuluwayo kunyati? Oh, apo pakona? Ah, ngendo pazi. Saka sekuru ndinokumbira rubatsiro indakasvika pano redemption church. Ndine vabereki vangu vose vakutanga kurwara. Baba vari kurwara pfungwa. Varasika pfungwa? Vakarasika njere. Maiwo ndauya navo pano. Vakutorwarawo. Inini ndakazvishandira zvinhu zvangu zviri kudiwa nevanhu. Wakashanda chii? Ndine madhongi, mbudzi, zvifuyo, hanga zvese vanotora vachiinda. Mai wokumusha uko vari kuwanikwa kumba kwakadirwa mvura kugedhi, vanhu vakutovavenga, vakaparadzirwa checha vasisina baba vakutopenga. Asi ndauya pano kuti ndozokukumbira. Wanga necheche ramai? Taura nechirudzi. Taura nechirudzi chako kuti chiritsumbudzira mai simba yako. Tinointerpreta kuti pana. Mukuda kulopolora motaura chirudzi? Ndewere. Ndewere. Akuna mga ndewere. Taura. Taura nendewere yako to. Ndasvika pano kechipiri. Manje ndasekuti hayi lo udhubo lwami omkamogulayo echeche echithekayo ngikhambe ngede imali lo kwenzileyo ndizabuya ngazizama ngamandla wami. Hanzi pano ndauya nemaproblems angu andoti ndibatsire. Kana iri mari ndichatsvaka ndoti matambudziko angu apera. Ndabuya nayo mari yacho kuti uyoyo munhu nezita rani
lamqamba ngebizo munodaidza nezita iye mari yekuti ndibhadhare ndinayo shuwa ndinokumbira mwezi shuwa nyacela ani ndokumbira shuwa ndokukumbira of 2 months or 1 month aende anorara tinozosangana Okay, siyabonga kakhulu. Siyahambile hayi. Siyabuza. Chala mkakele. Wakashayika ana 1 month, 1 year nasi. Yeshita bichepu. Ndiye futhi naso akuye hayi ndinokubuleza naso wata ukukhosana Jesu waya mchembera afara mchembera atabora ishona ndewele ashona okay atati vaturikire vakazara vamunyamanza ayo indaya pana vanhu chembere kumberi yanesa munonga rapo yaponirendezi obe munobva pamutoko kutanga kuya baba vari baba ubereka ndi avo asi murume anobvuma here kuita mushonga muchare kana mapinda matareka mozopinda mozofana nevideo call ita murume aende pano bata wifi whatsapp fana nevideo call otaurawo mashoko achataura nasekuru mugadzira zvinhu zvenyu munoshandisa andirika baba wachana kutaura bamboya mirambotaura ndinoda kutanga kuti sekuru ndakaya mazita asingakwazi ndandisingarai pamwe chinovanga ndindakangogara kusvika mangwana aiyo ndakaya mazita asingavhari sekuru ndinobva kwakati ndonzi nhendi kana ndonzi chimuti kana chingoma izvi atizototana machi ndegorirewo ndatenda sekuru ndinobva pamusoro isekuru ine ndinobva kupindura asi ndine vanangu ari munhu ndoyandisiye nekumwanda kusvika pano nekungoona unonzani kungonzwa ndinonzi Rodha Muringai. Rodha Muringai zvawandisa ndikanga ndasiya zvimwe sekuru ndinotorerwa zvipo zvese chese chandikaedza kumisa ndakatorerwa handirare hope dzinorara vamwe ndinototaimira ihondo dzega dzega wokuti nditi huya nhasi kana mwana hapana achandinzwa vana vangu vakaenda kuchikoro vakadzidza ini ndakaenda kuchikoro ndakadzidza chikoro ndakambomisawo chikaramba imba ndakamisawo ikaramba mastendi zvikaramba asi vanenge vachinditira zvinovaona chiri kutenda kuti pane apa ndopatatanga kusikobatanidza ziso kudai kurara hope ndane hwausiku hwechina ndiri pano ndakambosvikotadza kutaura ndikachema kuna nasekuru ndisina kana chinhu ndakasvika panapa ndine 10 zigi asi pfungwa dzakanodzokerana nezuro panangopindawo mutauni pane zvakaitika aiwa ndine zvandatombotambidzwa kuna nasekuru wokuti huya asi vamakataura nawo kuti musvike muchise kuna sekuru vakuramidza sviwa nasekuru kuti ndofunga mukana nekuwanda kwakaita vanhu anda vana taida kutovatsvaka ndevakakurambidzai aiwa ndiri kutotenga hangu ora aiwa thank you ai munopinda nasi munosangana sekuru tenda hangu sekuru chikutiro kama wai takauya sonzi rapera musi wechitatu unobva upi tisikubva kwamutoko tine femili namukoma wari kufarwa wako tapinda mukati umu matare ndo pakabuda zita romubvana wanga uya panapa anodzisisiri mukati ndoda kumuona mukati mezviguru ani mumwe futi munin'ina wake ari pano anobudirwa nedhimoni inenge chitaura zita romunin'ina wake anosisira ndo ndiye mukati wacho ngauye ondakadedzwa nasekuru komu wacho ngauye uyu ndomwe wacho anobudirwa nedhimoni achitaura zita romunin'ina wake kupanapa kumadzasanyama dziradi kuya atisiuziwa panotsva munhu
Unotsakusara kabvenzi. Okay, munozopinda nawo matatu vagadzira. Thank you. Pane mumwe la. Yeah. Pamusoro ise. Aiwa, kwamba pamusoro. Inini ndinonzi hana ndinobhuka mutoko. Iyanga ndinotaura izvi. Ndikushiro sekuru. Ausiri muroyo wacho here? Na. Ausiri muroyo wacho here? Amena handisizo pamwe ndina ndizive sekuru. Ndikukumbirawo kubvunzawo inini imba yekutanga yakaparara. Yechipiri ikaparara. Saka ndikutoti nesi kuti. Akasi kamumwe. Na. Akasi kamumwe. Amena unotonzwa nemiseko. Kuna kuti kana murume akadhakwa chakadhakwa. Kuti yapane chakadhakwa. Ndakarorwa nowarume wasingamwedoro. Ndanga ndakarorwa nowarume wasingamwedoro plus nezvendoda kuziva sekuru. Inini ndinonzi ndine chiwanhu chiri panini. Saka ndikutodawo kuti mundiudze kuti chiripo here because kwese kundiri kufamba ndiri kunzi ndine shavero uvhini riri pani. Munotsvaka Saturday. Yamunoya pana maSaturday panotodzwa bira kuseri. Mukaita lati maSaturday vaya vanhu vanenge vachienda kumvura. Mundopinda mvura toona kuti pane chichi chawagadzira. Ndikuona kubunhoka kwatamanza. Gara. Pane mumwe la. Ndofara mwadi. Inini sekuru ndine mwana wangu ari pamutoko. Haana mbere. Asakarorwa zvakanaka. Anosvikirwa neTB. Saka ndikumbira kuti kana muchigona muchipo munondipa zvokuti ndiende kumubikira abvume kuuya wakwana. Ari kuti? Ari pamutoko. Iye andotobika kuti abvume kuuya iye ndasina mwana. Aiwa, pane zviri kuitika paari. Endai munomuudza kuti vana sekuru tasvika kuno mwana. Pasina zvokumubikira. Endai mukamutaurira. Ana vana vangani? Haana mwana. Pane mumwe la pa mwana sekuru adafamba. Pamusoro isekuru. Inini ndinoda kuzora isekuru. Ndakatakura pamuviri. Ndinodzimba muviri wese. Ndichibatira bhipi zvokuti kana ndikaenda kumadhokota wagoni kuira papa. Mwana wacho hawararama. Unogara? Pamusoro. Alright. Unozogadzira mushonga mumatatu. Ayo wataura wali wanyarewe. Taura mai, taura muri papo. Taura muri papo. Unobva upiyo? Bisaiti. Unobva? Sanyati. Kwalisa sanyati. Nyanya mira. Dambudziko rangu ndatangwa avachinditi ndino vachikuti chi vana vanoti chii vana vanenge vanoti mai maitati handisi ndoda hausi muroiwe handiri murendoro ndivetisina murume waro vanorwara izvezvi ukononoka vanorwara vanorwara vavangu unorwara anorwara ibofu madeona ndizvezvi saka chisiya uroyi zvakufamba zvakanaka vana vagare zvakanaka sekuri chindisanangurira kuti urwa ndinokumbira ndava yako kukumbira kuti mundigadzirire handiti ini ndinonogadzirira uri handihoi pezvi oreka singaoni kugara pasi handitanoona antanganonana ndotoano vanhu vanenyaya dzavo ini ngotaurai zvekuti kana makabata ndakabata ndisingazivi ndoda kuchemura noti mukati hamuzivi sichauya zvinobuda patopinda vamwe tsvimbo iyi handikubatiwa saka takazofambirei wakarora unotangogumba umene dii famba rimwe aura kutanga riwiraaavinaipamusukuru sezvo mhurenyi ndiri mudariro unopinda mataabatsirutsanangurwa murapiwa andirika next akauraya mwana uyu ndiani akauraya nani mwana wake uyu mwana uyu una makore maviri
varikubvunza kuti akafa sei? Handizivi nokuti hauzivi uchaziva. Aiwa zvinene. Unozvika useni. Hamusi kupinda. Ngatakatana dzavo. Aiwa hamufani kuramba more. Vamwe vangotaura zvikadaika wani. Mora tipedze vhiki tiri pano. Topedza mwedzi tiri pano. Kotenga sina kubatiwa kweimbe.